Enrollment in progress. Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have two curriculums, which are ZimSec and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which include volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. Saka rwazvino regai timboti neve madrama titi rwekamadrama. Muri yeZimbabwe muri rudadiso nhasi rimwe zuva rangozeta ndinonzi Andrew Neshamba chirongwa Another Level. Ndofunga vazhinji vachitongoona munhu ari padivi pangu vanogona kutanga kuseka. Handina kuti imi museke. Tina Patience Musa vazhinji aiwa handida hangu kuita preempt vachakuzivisa kuti vanoekta vachinzi ani. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzira kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Nhasi rimwe level. Nokuti vazhinji vaitaura kuti muri kunyanya kumhanya nevaimbi. Makadini muri yeZimbabwe. Aiwa sezvamuri kunzwa Andrew Neshamba achitaura kuti aiwa asanganawo neshasha dzemadrama. Inini ndiri mumwe weshasha dzemadrama. Ndinonzi Patience Musa. Ndichiekta ndiri amai Jilimba, amai Azuka of Zimbabwe, amai Meki, mazita angu akawanda wanda. Asi pari zvino rine mukurumbira ndi amai Jilimba. Ndinewo YouTube page yangu yakanzi amai Jilimba Skits, Facebook page yakanzi amai Jilimba Skits. Inini ndiri mutambo wemadrama kubva kare. Aiwa ndinonzwa kutapirirwa kana ndiri mumadrama. Ndasvikawo palevel futi yekuti ndinge ndichidzidzisa vamwe vana zvikuru vasina chekuita mukatumu, vasina vabereki, ndiri kuavoida kuti varegere kunge vachinwa zvinodhaka vachipinda mumabhawa. Ndine vana vakati one day, chikwata chakati one day chandiri kushanda nacho pari zvino. Aiwa inini ndakabva nekure chaizvo uye ndakaberekerwa kumarondera hospital. Ndichibva kwanenguo kumarondera ikoko ndokumusha kwangu. Panyaya dzemutupo idzi dzinogona kunditi netsei kuti ndinyatsoti dee pamutupo wangu, nokuti ndozowana hama dzakanyanya kuwanda dzinenge dzingoti ininiwo ndiri muyerashiri, ininiwo ndiri muyerashiri. Saka aiwa mutupo wangu tombomisa takadaro. Kana birthday rangu inini gore racho ndinogona kurirambira, asi zuva rangu 29 January. Anenge achida kundipa chipo anogona kundipa pa 29 January. Inini ndakabva kuita kudhara kuma 85 tiri pamitambo yakasiyana siyana, kuTV, kuZTV, ku3K TV, kumafilms akasiyana siyana. Mumusic imomo chaimo mune vanoimba. Aiwa ndinowanika ndirimo. Mukushanda nevasungwa tinowanika tiriko zvekare tichidzidzisawo vasungwa kuti kana dai vasungwa vakange vazobuda mujeri anowana chekuitawo achivarairwa. Zvimwe zvezvino zvandakapinda mazviri iye zvinondane vana vemumalocations vanobva kwakasiyana, vane rudo rwokushanda namai Jilimba. Ini ndine rudo rwokushanda navo. Uyezve inini ndiri producer. Pari zvino ndiri kunyanya kudhila nemaskits iwayo ndandise zvandakuudza ikwa munawana, nekuZTV zvekare munawana, panguva dzakatarwa kuZBC ikoko. tichidzidzisa vana. Ndakaona zviri nyore
kuti ndiite maskits nokuti munongoziya nenhau yebudget inonetsa kuti unyatsoita zimutambo zihombe. Saka tiri kuita maskits anotipawo budget inenge iri nani sekuoma kwakaita zvinhu mukati menyika yedu yeZimbabwe. Tingati kuactor basa rekuactor rakupaiwo raramo zvakadini? Kuwana raramo mu acting industry kushingirira kwako kazhinji mukuzikanwa kwaunoitwa ndo mukuwanawo kunzi uyai kamutitiro advert, uyai kamuficho mu music video yangu. Saka uchinge uri kumba hauna raramo yaunokwanisa kuita. Saka out of that ndo zvatinowanawo kuti dai kuri kutiwo kana ma companies emuno muZimbabwe achiedzawo kutirangarirawo sevanhu vakabvira kufara nevanhu nguva izhinji vakuzikanwa kuti titiwo maambassador. Ndo patinobva raramo yekuti tikwanisewo kusumuka nehurumende yedu yeZimbabwe tine tingotarisira kuti itirangarirewo kuti tiburitsewo chinobatika mukati mekushingirira kwatinoita sevanhu vemunyika yeZimbabwe maactors. Pamunoactor imimi tinoona pazhinji pacho munoactor muri bad person, muri munhu uye ane hasha stereki. Sei muchipfeka character yakadaro? Kazhinji zhinji kana munhu achiactor anoenderana nescript. Kupfeka kwandinoita script, kuiunderstanda kwandinoita nekuipfeka ndokunoita kuti inini ndiburitse character yakaita saiyoyo. Ende zvichibva mukutodzidzisa futi vanhu vane macharacters akaita samai Jilimba kuti iwewo uri mai vechechi vachirarama mararamiro aya unozviona zvichiitawo here kana kuti hazviite. Wega unobva watoona answer yekuti apo mai Jilimba zvavaita handizvo. Zvinova ndo zvatinenge tichidzidzisa muvanhu kuti raramo yakadai haina kumira zvakanaka. Ko pakuactor kwenyu sezvo tataura kuti character yamunonyanya kupfeka ndeye munhu anenge achinetsana nevamwe vanhu, zvakanyanyosiyana sei neupenyu hwenyu chaiwo chaiwo usiri hwokuactor? Semudzidzisi anenge achidzidzisa kuti hasha dzakashata, ndinowanika ndiri munhu anobata nevana vangu zvakanaka ende vana vangu vanondipa support mukuactor kwangu mukati mekugara. Kana vavakidzani vangu vandakavakidzana navo aiwe hama dzangu chaidzo vanotoshamisika vanhu vazhinji kuti character yenyu inga muri munhu anosvikika wani. Taitoti hamusvikiki asi nechikonzero chekuti nditorise mungori murayiridzi asi isiriyo character yandinorarama mairi. Ndiri munhu wevanhu, ndinoda vanhu, ndiri munhu anofarira vanhu nekutaurira vanhu zvakanaka, kukansela chaiko mudzimba umu ndinooneka ndichitokansela kuti birishonga haina kunaka. Saka aiwa ndinorarama muzvakanaka nevanhu. Mataura zvakare nhau yekunge muchishedzwawo nevanoimba, tingati mashanda nevangani sofa pamwe mukatudzwawo nemazita avo kana muchiyeuka nenziyo dzacho muchibva matitaurira? Muimbi mukuru wandakaitira video yakamudadisa chaizvo nanhasi anongotaura nezvazvo ndijapresa. Takaita video inonzi Mukwasha. Kumurango wani fukamana rimwe chetewo otaura kuti Mukwasha. Aiwa takaitsvaira zvakanaka zviya zvokuti panguva yabuda iyoyo kana nanhasi unongonzwa mumaredhiyo mumamotikari dzichingoridza Mukwasha kumurango wani. Saka imwe yevhidhiyo yakandiendesa kumberi zvakanyanya. Ndine vana vachangoburwa, vana emenjemeni, ndakavaitira mavhidhios vakawandisa, vamwe maupcoming artists aiwa vakawanda zvakanyanya vandakaitira mavhidhios akawanda zvakanyanya. Saka aiwa ndinongoonzwa kutenda Mwari. Hamusati mambofungawo here zvokuimba izvo? Nekuti tombona vemadhirama ivo vanombopinda futi kumusic. Chinoita kuti vanhu vemadhirama vazotiza vaende kumusic chichi kutsvaga raramo yekuti imwe nguva mwanenge aine zvipowo zvake zviviri, chekuimba nechekuactor.
asi inini manje chipo changu chiri pacounseling nekuactor, ndo pane chipo changu chikuru. Saka kuimba kwa dongo tsanzira handinyacho tsetsenura mukuimba, haiwa handiko kubasa kwangu. Munhoroondo yenyu yekuactor mune zuva here ramunoti ranimbofenda kare kanganwa, chii chakaitika mamuri kupi? Munhoroondo yangu yekuactor munenge mandifuta hangu. Munenge mandifuta. Ndichiri kuyeuka rimwe gore so tichinzi neZBC mirai papayless tuye kuzokutora. Inini semunhu ndakanga ndiine rudo nebasa rangu ende ndiri mudiki chaizvo. Ndakanga ndiine rudo nebasa rangu, ndakanonoka. Handizivi kuti ndakanonoka sei. Munoziva kuti ndakaita benzi papayless kana muchipaziva pakati pedhorobha petown. Bandawana bhazi reZBC raenda. Ndikati zvino kwandiri kuenda handisi kukuziva. Mafoni kuti ndidoti foni iri kuramba. Kuti ndakachema munongonzwa imi papayless ipo paya kuchema. Pakatoya handiti munoziva kuti padhuze nemapurisa. Mapurisa akatanga kuungana kuti zvafamba sei. Ndikati ndasiyiwa nebhazi reZBC. Ndori kwezuva ndakazongorangarirwawo naproducer wangu, ndobva angozoerekana angondifonera zvika ndichimira ipapo pachawo yemwe mota ichakutora, asi ndaendarira. Saka imimi muchiti mapinda mune zvekuactor, muchitanga kuactor, toda kumbonzwa ipapo pekuti muchitanga kuzviona paTV, production yenyu nga muchiri kuirangarira makatanga kuita pekutanga yainzi chii, maactor muri muroip, uyezve muchizotanga kuzvionawo so makanzwa sei? Inini unoona kuti pane zvese mitambo yese yandakaita ndinongonda yese zvayo yaindifadza. Kubvira pandakatangira ndisati ndatombowo kubuda paZTV ndainzwa ndichiinda tena zvakanyanya ndichifara. Kuzosvikira ndasvika pakuzowana access yekubuda paTV, ndawo pandakabva ndazonyanyisa kufara. Ende makore iwayo kwaitikana drama richibuda so vana paivharwa madhoo nemagedheni kuti mhuri yese kana baba chaivo vaitoona kutoti vameka sure kuti by time iri kunzi drama riri kuflightwa vanenge vamumba. Aiwa zvanga zvakanaka zvichinakidza chaizvo. Ndichiri kurimemba rimwe ridrama, inini zvangu ndine dimension ndinokanganwa sei mafuro manyoro nane mamwe madrama ekudhara na upenyu mutoro akawanda. Saka akawanda mamwe madrama ndiyanda kuti ayeuchidzwa nemafans kutoti muchiri kuziva riya ndatorikanganwa akawandisa zvokuti handichanyatsoagona kuaverenga, asi it's more than kuma 400-500 check. Ko veruzhinji pavanoona madrama enyu muchisangana neveruzhinji zvinofamba sei? Sezvo muchiwanzopfeka character yemunhu akashata, hapana anombokutuka here ipapo kuti iwo wakashata? Inini yezvinezvi mufunge upenyu hwangu hwese handisati ndambosangana nechiitiko chekuti nditukwe murodhi, asi vanhu vanofara vakandiona. So vana vadiki chaivo unoona kamwana kari kumusana kachiita sekachaburuka kumusana kwamai kakangonditarisa. So ndinoona kuti I'm a blessed woman, nekuti vanhu handitofambe kana kuti ndiende pamashops apa, ndinotongoerekana ndaunganirwa, especially kana izvi ndikada kuti Mr. neshamba andeipa chikeni ini mumbononditengerawo apo, unotoona tatounganirwa zvokuti munotoshamisika kuti yesu ko zvakamira sei. Pambare chaipo I cannot go and buy, nokuti munongoziva mbare zvairi vanenge vachitoita noise nekuda kutokwira pamusoro pemota kuda kutomhoresa mai Jilimba vacho. Saka ndonzwa kungotenda Mwari
nechipo ichocho. Unowana mafoni angu nhamba unoona iri bwititi, marara sei, muri sei, kungonzwa kuda kutaura nemi, kungonzwa kuti muri sei. Saka I feel so great. Kune vechidiki vari kukura, ndape masoko amungavaudzewo varoda kupinda mune zveacting? Sezvo mambonzwa ndichitaura ndichiti ndine vana vadiki vandiri kudzidzisa, chishuwiro yangu hombe kuti zvatakuenda tichikura tisiyirewo vana chimuti chekuti vange vachizotaura kuti ichi ndakachidziswa namai Jilimba. Ndinoti inini vana chinhu chikuru chinoitika muacting kuti uende kumberi kuteerera. Whether inini nekuita madrama kwangu akawanda kwandaita, ndogona kuwana kaproducer kadiki diki, kamwana kachangobva kuuniversity kari kutoita directing, handifanirwa kukashora nekuti kadiki. Iwewe nyange wakadzidziswa namai Jilimba acting, dzidzisika paproduction yauri kushanda nayo. Uve munhu anobata nguva 1, uve munhu anoteerera, anoteeredza script raunenge wachipiwa uchiripfeka, kunyatsonzwa kuti aiwa zvandataurirwa muscript rataurwa ndo zvandiri kuenderana nazvo. Ukatadza izvozvo, ukashaya godo futi paproduction, unoenda kumberi. Ukateerera unoenda kumberi. All those things zvinoita kuti munhu acting iende kumberi. Ndo zvandinotaurira vana vachangoburwa, musauye makadhakwa paseti, zvinokuvhiringidzai zvakanyanya. Musabate mafoni paseti, zvinokuvhiringidzai paseti zvakanyanya. Nokuti ukazonzwa onzi ningafa uko, iwe uri kutori paseti uri kushuta, wakutotanga kuchema instead yekuti usekerere paseti. Saka all those things ndo zvandoudza vana vachangoburwa. Ko vana nevavakidzani venyu, kana muchiti mukasvika imi mutauni munoteerwa, uko munoteerwa, kuzoti pamunogara zvinombofambawo sei? Pandinogara manje iyi hama dzangu dzese. Handina pandakamboti ndatadza kugarisana nevamwe vangu. Titori sehama nehama. I remember ndine musikana wangu webasa akambobatidza gasi. Imba ikatsva, gasi rikatubuka. Asi vavakidzani vangu ndaendiri kushuti yandaiita kuDZ uko, ndakangofonerwa kunzi uyai imba yatsva kuno, imba yabvira kani, mwana atsva kuno. Asi ndakawana chigasi tengi chatorasirwa kumarara nema next door, mumba matodirwa mvura, vakutoklina imba yese. Saka ndokunge munhu uchigarisana nevamwe zvakanaka. Kana usingagarisane nevamwe zvakanaka unonzi regai zvitsve. Saka aiwa ndinonzwa kutenda Mwari kuti ndakaona vavakidzani vakanaka, uyezve vavakidzani vangu vanondida zvakanyanya. Mumhuri yamabereka imi tingati pane here vana varoda kuteera mutsika dzamama? Ndine mwana wangu musikana uye zvomubva matudza twakawanda sei vana venyu? Okay, inini ndakaita vana vangu 3 vandakazvara vari vasikana vese vakanaka zvisingaiti. Mukaona vana vangu havamumbofungidzira kuti vana vangu, nekunaka runako chete nekugeza vanogeza zvisingaiti. Ndasanda kudze ndasandaroora ndogona kupa 1 asi vana vangu vanodhura because vari too expensive. Jango ngatiti kumurambo 1. Yeah, saka vana vangu ivavoka vanochiva, vanoona macontent andinoita hapana anonyatsoda kupinda muchipo. Asi musikana mukuru uyu ane ruzivo rwakanyanya, anogona kundipa kana maskits achinyora Tafadzwa Rose, anonyora maskits, anogona kucreata, so achindibetsera. Saka chipo chakanaka. Ndine umwe wachona anonyara, anongotiwo pamunenge mangotiwo nhasi imbopinda wapa. Handina mwana ane chipo chekunyatso actor chakakwana, asi iye Tafadzwa anoactor futi stereki.
zvokuti mukamona achiekta anoita real chaiyo, kana kuchikoro aita acting zvakanaka. Semi mumwe vatambi vemadhirama vane mukurumbira, ndezvipi zvamunofunga kuti zvikaitwa arts industry yedu ingasimuka? Iye chichemo chikuru chakanyanya, chichemo chedu chikuru. Munoona kuti patinoita content paya tinetenge tiine shuwiro ende tichizvigona kuita content yakanaka, ine sound yakanaka, ine quality yakanaka, asi nechikonzero chekushaya malocations chaiwo ekushutira hatina mari dzekuabhadhara. Saka you'll find kuti unenge wakutongoitira pa location 1 nokuti hauna chekuita, hatina mari zvachose. Saka tinenge tichitarisirawo kuti hurumende yedu dai yambotiitirawo zvidhavudhavu, kungotinzwirawo tsitsi kuti vanhu ava toita seiwo navo. Unoona actor ane mukurumbira wakanyanya asina kana pekugara, havana kana stand yekugara. Mwana anotoloja kutokumbirirwa kunzi afa, landlord wake atongoti regai ndibvise zvinhu awane pekuchemerwa. Asi ari munhu ane mukurumbira wakanyanya. Motikari chaiyo unofamba dust rinosvika uko kuno kumagaro uko, uchifamba netsoka uchienda kutauni uchidzoka. Kana usina zvimwe zvinhu zvokuita muupenyu besides acting, you'll find kuti unotoita rombe chairo. Saka tinechitarisira kuti hurumende yedu ikapindira pakangowanawo kana dai companies chaiwo anopindira kuti Jilimba imimi takukutora iwo kuti mutiitirewo zvakati pakambani yedu, ishuwiro yedu yakanyanya kuti munotoona Jilimba watosumukaka vakutoita chinhu chihombe, vakutochengetawo ito vana ivava vatinavo ava hatina kana chatiri kuvapa. Asi isu tichiedza kuti tibatsirane nehurumende kuunganidza vana ivavo kuti vaite occupied, vawane zvokuita. Asi tinoshayawo kuti chienda wakadai ne$5 kumba, ichingodai ichingotsetsetudza, ukatowanira chikafu wototi Mwari imikudzwa. Makadii muri yeZimbabwe? Zita rangu ili ndinoitwa Charles Mapfumo. Ndiri muactor akakurudzirwa naamai vandinawo pano, amai Jilimba. Pamaactor amai Jilimba muri yeZimbabwe munondoona ndiri mwana waamai Jilimba, Charles anova Chale. Zita rangu rekuactor richinzi Chale. Ndinofara zvikuru muri yeZimbabwe naamai vari pano apa. Amai ava vakandibvisa mumadhaka. Munoziva zvinonzi akanyururwa, zvechokwadi ndakanyururwa. Mufaro wandinawo handifunga kuti unombopera naamai Jilimba vamuri kuona vandinawo pano. Amai ava ndakavaziva through muzvivhitivhiti, tichitanga kuvaonawo tiri vana vadiki dziri ndumurwa pamaTV apa. Ndaitya kuti ndovasvikira amai ava nemaektiro avaita, ehunhu hwavanopfeka kana vachiekta. Munofunga munongovaziva vari amai azuka vasingasvikiki. Ndaitya kuti ndikavaona zvino ndovasvikira sei. Asi ndakazovasvikira ndikaona inga amai vanotosvikirika, amai ava ndinototaurika navo, amai ava muKristu, munhu anoda Mwari. Chekutanga chandikada pana amai ava, hapana kuekta kwamunoita musina kutanga kukudza Musiki. Munotanga kuti musati maekta garai apa vanangu tinamate, ndochinhu chekutanga, chinhu chikuru. Amai Jilimba, zvekuramba ndichataura ndofunga muri yeZimbabwe munozviona. Amai vane rudo rwakapetwa katatu. Iwewe semutambi wemadhirama unopindawo zvakadii mukarekta yako yaunenge wanzi iyi ndo karekta yatiri kuda? Ini semutambi wamadhirama, amai Jilimba vanokupinza mukarekta. Hazvinei kuti kuekta kwamuri kuita vakangotanga kukutarisa so, wega unotongopinda mukarekta yavo yavari kutoda. Chinova chinhu chikuru chandikadzidza pavari.
masoko amungade kupawo kune veruzhinji vangade kupinda munhau dzeacting idzi? Mashoko andinoda kukurudzira kune vachangopinda varimo, kuacta chinhu chikuru. Hazvina kumbooma semafungiro atinoita tichiona kuti kuacta ndingatadzirire, ndingadi kuacta chinhu chakapfava, chinongoda kuteerera pekutanga. Ndo chinhu chikuru chandikaona. Ukateerera zvinhu zvako zvinofamba zvichienda kumusha. Muri ipapo seva maactors, imbotadzai kuwirirana toni. Uri kuita seko? Uri kuita se? Amai matotanga. Aiwa, ndoda munhu anoita zvinhu kwazvo. Uri kuzvifambisa sei? Inini handimbozvifambisa. Aiwa, ndakakutaurira kuti iwewe handidi munhu anokanganisa mhepo pese pese. Unotadzisa kudya panapa. Indasomhaniwe. Enda kutoileti. Enda kutoileti. Amai azo. Sumuka mhaniwe. Amai zvamunoita izvozvi zvinogara ndakati. No man. Saka muri kuti ndaita seipa. Zidumbu rako rinogara richoflotwa. Nonsense man. Makadi muri yeZimbabwe, mufaro wangu kuwa pano. Ini ndoitwa Eni Chikurune. Ndakazvarwa kwamurerwa kwaMukarakati. I'm a village girl. Chekutanga ndiri munhu wekuti mati munobva kwaMukarakati? Kwakaimbwa kwakazi nobvepiko? Exactly. Alright, endirai mberi. Pamwende chaiko chaiko. Alright, endirai mberi. Inini ndiri mumwe munhu wekuti munoziva Mwari vanopindura minamato kazhinji. Kuve pangu pano, it's a dream yakaita come true kuburikidza naamai ava. Amai ava ndakanga ndakavavenga, handiri kunyepa, unodzi amai Jilimba. Ndakatanga kuvaziva padhirama raKuraone. Vari mbuya vaKuraone. That was 19, then ndiri grade 6, 96, 97 handichanyatsiziva. Mai ndandakavavenga. Ndaitoti make sure kuti drama raKuraone ratotanga kana ndine homework ndairigarira ndemusodzi yangu yebuda kudai. Saka ndichikura ndiri munhu wekuti ndangofarira kuva munhu wepaTV. Ndaiadmire ikuru rekudhara ana Terence ndofunga ana mukoma neshamba mese mamuripo, ana Abigail Mvududu vairipota news kudhara. Dzainakidza singaite pachiripotwa. Saka ndaifarira Superman ndoanzira but ndaiti one day ndinobuda paTV because kuru rairipota news kudhara zvainakidza. But pandakazotanga kuona drama raKuraone ndakati ini ndoda kumboacta wei. Mwari vanopindura mufungi. Ndakasangana naamai avo. Ndakasumudzwa. First day randakanzi hande uri kuda kwamai Jilimba unoacta. Ndakati inini mai vai vanotangika. Zvikanzi handi ndakadhonzwaoneka mukamukomana kanonzi Doing Stephen Matambo. Zvikanzi ene hande kailoja mumba kwedu. Zvikanzi handi kuna mai Jilimba. Ndichisvika padhoa hanenge ikati tikati izvo kwamai zvatori Jesu chaiye amai Maria Musande chaiwo. Munozova acting chinhu chakanaka zvikuru. Ndakadzidza zvakawanda pana mai Jilimba. Acting kubasa. Vanhu vanotora zvemadhirama sezvinhu zvisina basa. Asi acting kubasa. Kana wapedza kuacta wakutopfeka hwako hwekuzvarwa naunhu hwako wakutodzokera kupi neunhu hwako. Pamadhirama amai Jilimba tinoita maskits. Ndinoacta ndiri muroora wamai Jilimba. Ndoacta ndiri mwana wamai Jilimba. Ndinoacta maroles akaita sei akasiyana siyana. Handina permanent role yandinoita sei yandinoacta. Ndoda kutenda Mwari wakandisanganisa namai Jilimba. Chinhu one pane zvandakadzidza kuna mai Jilimba, rudo. Mai vane rudo avo. And then kana uchida kushanda navo zvakanaka, be punctual. 1, be honest. 2, be smart. Munowirirana zvokuti be. Mai Jilimba munhu wese avashanda naye. Ndofunga musingazive mukasvika munomu. Munokunofunga kuti ndini mwana wacho, mototi pamwe ndiye tafadzwa vacho. Avasarudzi. Mwana wese mwana wavo. Unokunotoshiya kuti wawo chaiende upi. Ende vakadzidzisa vana vavo zvakanaka. Vana vavo havatori nashanje. Havarwadziwe vanozoti amai vedu
ndimai venherera, veshirikadzi, ndimai vevese. Saka mukapinda muno mutiri tese nevana vavo, munogona kutoshaya wavo vana, mogona kutofunga kuti pamwe vaenzi. Isusu maactress avo ndo munotofunga kuti pamwe ava ndo vana vavo. Saka amai ava ndoda kuvatenda, togara takavanamatira kuti mama rarame makore akawanda nekuti vari kutisumudza. Isu vamwe taifunga kuti hakusvikike kumadhirama uko kunongosvikika, but ndoda kutenda amai Jilimba nepavatisvitsa. Pamadhirama makaekta, imbotipai kakapati kadiki muchiekta muri pamwe chete. Ene zvimandibhururutsira chalaendi. Apa mimi chingotiregedza zvemumabhawa, regedza zvemumabhawa. Samboda kuti ndiite sei baba? Iwe waita hunhu. Unofanirwa kuita hunhu. Zvino mapfekero rudzi yaunoita. Mapfekero rudzi yayo. Hakupfeka. Murume akakutarisa, anokupima. Ona kuti uyu handingaise pakicheni. Nemapfekero chete. Nemaitire make-up aunoita. Aiwa. Mutase munhu anoenda kuchechiwe. Imi munoitire kodzungu. Dzungu rechi? Ndaya nemunhu wangu ndikukuintroducai. Ebebebere kufara nekwese nekwese. Mutadza kungodzikama. Ndatita hunhu. Kana wakagara chaiko nemunhu, ita hunhu wokuti anoona kuti ndiri kuda kuisa munhu pakicheni ane hunhu. Atoona fanika iwa una hunhu, anokusiya. Nosara. Noramba uchingoenda kumabhawa ikoko. Amene ikoko. Kana kunamata chaiko. Haunamatira imba. Kuti Mwari ndipewe imba. Haugona kuzviita izvozvo. Basa ringopenda miromo chete. Nonsense man. Sumuka. Sumuka. Naro futi. Unondinongedzera kudai so. Amai vanonongedzerwa nechigunu. Wakamboona mai vanonongedzerwa nechigunu here? Asakati amai hawaroweka. Akagona. Ngoda vandrova. Right. Muchipinda mune zvekuekta, mune here vamai yemurawo kuti ava dai ndikagona kuekta sanhingi? Inini ndine vanhu vandaiyemura chaizvo zvakanyanya muupenyu hwangu. Ivo ana Aroni Chiunduramori, vana Stembeni Makau, vakawanda maactors emuno muZimbabwe andaiyemura nanhasi handichiri kuyemura kuti aiwa vedu wei, vanhu ava vanogona mana, vanhu ava vanoita vana marandu. Maactors iwaye ekudhara soka vese ivavavo tichiona vachitedzerwa nevana vachangoburwa, unotoona kutoti vana vatiri kuguruma uyu ane ngozi yekuekta uyu mwana zveshuwa tiri kuwana zvipo zvakaita saizvozvo. Saka tine vakawanda vataiyemura, uyezve inini ndakamboedzawo ndichiyemurawo vashandi vekunzi ava vanonzi manigerians vachiekita, ndichinzwa kushuwira kuti maiwe vana mai azuka, vanhu vanogona manavo. Saka asi ndakazowana great opportunity yekupinda mavari ndikaekta navo. Ndikaona kuti ingaona hapana chinoshamisa chandisina. Ndakavatsvaira, takatsvairana chaizvo muacting yedu nemanigerians. Ndikanzwa kufara nekutenda Mwari kuti tasanganiswa neZimbabwe tourism ikaita kuti tipinde mumanigerians. I was one of those. Ndiri makeup artist again mufilmu iroro, tikaekta tikarwisana chaizvo, aiwa zvikabudirira zvakanaka totenda. Makadini muri yeZimbabwe, makadi vanhu vashe. Inini ndinonzi Sungano Gutu, ndakazvarwa kwaGutu, ndinobva kunonzi kwaSimba neGavi, kuriko kwandakaberekwa ndiri muzvare Simba neGavi. Ndoda kungotenda Mwari nenguva inoyi. Mwari vanozadzisa, regai vakataura kuti ndinosvinurira kunyange shoko rangu. Izvi zvinhu ndaizvishuva zvisingaiti. Kubvira kare ndichingoedza zvichiramba, asi Mwari vanoshamisa. Rimwe zuva takagara mumba,
muzukuru wangu akati gogo onai paTV. Achiona nichibuda paTV nditi izvo zvafamba seizvi chii chaitika. Mwana wangu mukomana anonzi Munashe akati mama hazvinesi regai ndinogugula iyi program munhu anoiita ndomuziva yaitwa nacomic pastor. Ndabuda paTV video yangu yaita viral muna March 2021. Saka ndobva atsvaka namba dzacomic pastor ndobva vataura vese akati munozouya. Ndobva ndaenda tikanzi akangotrenda isina zita isina chii vanhu vanga vangonitora pane imwe nyarati. Saka mukufamba kwenguva vana vangu vachizvifambira ndobva vasangana naanti Jilimba vakati muri kutsvagwa namama vedu imi. Ndagara nditaura navo chiti ambuya vajapreza ava ndoda kumbovaona. Ambuya vajapreza ava ndowanepiko. Saka vana vangu vachisvika pafood court panoshanda andi vakamisa mota vakaenda vakati mother ndimi ambuya vajapreza here. Akati zvikanzi mama wedu ari kukutsvagai. Ndobva vataurirana akati mama wenyu ndevapi. Ndobva vazoti ndimuna mai vanoridza hosho vanoimba vachiridza hosho vachitamba. Ati zvikanzi good neni munhu iyeye ndaimutsvaga naanda. Saka vana vaka vachiti muri kutsvagwa. Ndobva tanguti tingotaurirana pafoni. One day ndobva vangozoti maiguti muuye kumba kwangu. Ndambofunga kuti vanda zvekundimba vafunga kuti ndakafunga semunhu anongohaiwa. Ndakafunga vachivatira basa kuchechi kwavo. Ndahaiwa kutoridza hosho. Tichisvika panapa ndibone vanhu vakazara. Ndobva nditi ndokumbira kuti tibetserane nechipo chenyu chamuinacho ichi. Zvandiri kuda ndezvekuti imimi musimukewo mugadzire zita renyu. Muri mumashure mangu tichishanda tese kuti muonekwe nekuti mukaramba muri ikokoko vanhu havakoni havakuzivi. Ndikati zvakanaka takatanga kushanda tese tiri kuitirwa zvakanaka naanda. Kuitirwa zvakanaka zvokuti chero kumba kwangu chero varume vangu chero vana chero muzukuru akangoona miziko yanzi imiziko yamajilimba nyangwe pasina mari vanhu vanotsvaga minzi dzose kutsvaga dhora rokuritinako kuti mati nokuti kuitirwa zvakanaka mufunge. Ndatova mumwe munhu anofamba achimhoroswa nyangwe hangu ndanga ndagara ndichizikanwa paFacebook paYouTube paTikTok vanhu vanondiziva samaigutu. Vanhu vanondiziva saevangelist gutu. Saka iye zvino zvatonyanya kuita wese. Ndakasangana nomumwe mutauni akati imimi makuita futi namajilimba ndakakuonai kucancer awareness. Ndikati takuita tese. Saka mai ava ndakaona sisi vangu Mwarayi vanofarirawo kuti ndisumudzwe. Vokwangu vakanga vasingazvitarisi vasingagoni kuona chipo chine munhu asi ndakaitirwa zvakanaka. Achingova Mwari unotungamira. Itirwai zvakanaka anti. Thank you. Itirwai zvakanaka nokuti makanditsvaka ndiri kumarara zvandisina mbofunga paupenyu hwangu. Zvandisina vazhinji vaingoti itirwai zvakanaka mune chipo. Itirwai zvakanaka mune chipo. But imi makada kuti chichibuda chigone kushanda. Chipo changu chandakapiwa naMwari ndicho kungoridza hosho chaiko. Mother ndipe hosho ndiboti kamwe ichana. Nokuti ndo chinhu chakafadza andi kwandiri ndo chinhu chakavaitira zvakanaka. Mukoma Andrew ndinoitirwa zvakanaka nechini zvokuti chero gore randofa ingodzikanda imo mukofini musadzisiya asi kamadzisira muzukuru wangu because ndofara. Zvinotenda. Ndofara. Vanhu vanondiziva ndichimba pandinenge ndoenda kumawere Mwari wangu pandinenge
Patanaka Divine Pamunasidek Chirunga. Ndinobva nekubhindura kwamusana ndokumusha kwedu kwatinobva. Ndinoda kutaura ndichingotenda amai vangu maJilimba vandakapuwa naMwari. Ndiamai vandakapuwa naMwari. Inini ndichitanga kuekta ndakatanga kuekta ndiri paNezabhuru. Then pana mama vandakaona pamukwasha pai ndikaona maoko matema ndopandikatanga kunatsoswazira pamaoko matema. Ndizonzwa kuti momza vanogara muleni medu kudhuze nemumaleni kwedu ndesha kuti zvino mama vanchavabatiwo sei. But nenyasha dzaMwari last year ndakazokwanisa kucommunicata navo paFacebook nditoona munhu anopindura vatondipa nhamba dzavo ndataura navo paWhatsApp ndikaenda kubasa kwavo kusvika nhasi ndakuekta. Inini ndoekta macharacters akadai ndoekta ndichinzi mai mufundisi ndoekta ndiri amai Lulu ndoekta futi ndiri kana mwana wavo kana muzukuru. Ndinonzwa kukomborerwa namai avo. Vanondiitira zvakanaka singamboiti zvokuti zvana ndisingafungiri. Hakuna kwavanoenda vachitisiya. Unongonzi vana vangu handei kwese. Last year pavakapuwa maawards kune maceleb aityisa hata ndisingambofungira kuti tichasangana navo. Vakatitora vakati vana vangu handeiti kana kupara nemaceleb anotyisa. Zvakanga zvakanaka. Ende muacting ndikudzidza zvakawanda kubva mukuekta. Vanga vanotipa zvinhu zvokuti bataitai muchibata malights aya muchiita mumaproduction imomo uchibata malights uchimbobata kamera. Vari kutidzidzisa zvakawanda kutira kuti kana tazowana kwekuekta hatiti chinhu one. Kana pakamera ndinogona kubata kana malights ndinogona kubata nekuda kwamama vangu avari kundidzidzisa. Saka ndinoda kutenda zvikuru. Sorry ndekudzidziswa kuedita zvino kuedita ndakatogonerera pano. Ndikudzidziswa kuedita kuuploada maflights avo yese anenge ari pamasocial media avo ndinokandapo ndinoupload. Saka zvinhu zvandinoda kungotenda kuti mama nemoyo wavanavo vakapuwa nemoyo waMwari vanotibatsira. Takamboenda kune imwe wayness tikapuwa kamari kadiki but kamari kako kekuti vaigona kuisa muhomwe ivo vakadya but vakatishiyanisa uise tikashiyana yakafanana. Zvinhu zvakandibata ndikaona kuti kuna amwe maproduction hazvimboitiki zvasi kuna amai vedu ava aiwa zvinoitika. Saka ndinoda kungokudza Mwari kuti dai Mwari varamba vachitikomborera varamba vachiwedzera makore kuna amai vedu zvaramba chichiita. Uyezve vanhu vasangogarirawo maIndia maNigeria muno muZimbabwe vambotigaririrawo timbonziwo tiri kumboonawo amai Jilimba sikiti munhu wese akazvivharira dhose zvavanongotiwa naanupama. Zvinhu zvinotifadzawo zvikuru. Saka ndinoda kungotenda saizvozvo. Makadii mhuri yeZimbabwe. Ini ndinoitwa Lisa Mukumi. Ndakazvarwa muno muHarare kuGlenview 1 ndikakurira ndiri kuGlenview 7. Saka ndiri born in Harare, grew up in Harare. Tisi tinoitwa mabonbon acho isusu. Inini ndinobva kuMozambique ndokumusha kwedu. Ndinongofara kunzwa kufara. Ndiri munhu akakura achida zvinhu zveacting. Tine nguva yekuti taitombonyora tichitori kuprimary but sevanhu vekuti baba vakashayika takakuriswa namai zvinhu zvasiri kunyatsokubhalanza but taitombonyorawo madhirama chitoti kana ndikakura ndida kuacta. Asi nekuzokurawo nezvaunongochisangana nazvo unomboita nguva yekuti unombozvitsveta wombofokasa nezvimwe zvauri kufokasa nazvo. And then ndakazoti ndakagara kubasa rimwe zuva ndopakangouya mumwe murume achionawo madhirama ekuNezabhuru. Vandakutoti inini ndine shuviro yekuacta muupenyu hwangu. Mwari dai ambondipaka opportunity kadiki zvako. Zvikanzi muri kurevesa here? Ndikati ndiri kutorevesa. Zvikanzi ndine dzimwe nhamba dzamo womuziva munokwanisa kubata. Ndikati uri kurevesa here? Zvikanzi aiwa matopinda sister torai nhamba idzi. Vandatora. Zvikanzi munongotaura navo ivava vanhu vachaziva zvokuita nemi. And then vandipa nhamba dziya kutaura kuno kumunhu iye andichatombomuzivawo. Ndakangosanganiswa naye naMwari. Ndobva ndafonera mama vakatouya pabasa pangu. And then vandaenda kubasa kwavo. Ndaenda kubasa kwavo vakanoti mwana wangu uri kuda kuacta here? Ndikati zvikanzi wakamboacta before here? Ndikati no handina. Zvikanzi all right.
wozoyakumba every Sunday. Ndo patinoita masvutsi edu. Saka ndopa ndakangouyawo pano ndaitarisira kuti zvapara panzvimbo pokuti pane vanhu vanopisa kudai. And the first time ndakasvikaona vandoti mai ava ndakamboona pamunombodei. Ndakaona futi kuvidhiyo raJapreza. Mai ava ndichakwanisa kushanda navo ivava. Vanhu vanopisa ka. But aiwa zvandaifunga inini nemufungo yangu vakaichinja the moment yandakangosvika pazuva rekuti ndiacte. Vakangonditi dai nekudai uri kutopinda izvezvi pashuti iri kutoitwa manje. Ndikati ndozvigona asi hazvinambondiremera nokuda kwewelcome yavakandipa. Panapa nditono vamwe mai vangu saka ndina namai tu. Aiwa tinotenda mhuri yeZimbabwe nemhuri yangu iyi yandinayo. Vana ivava vane zvakawanda shuviro dzemwoyo yavo. Zvandinotadza zvandinokundikanawo kuti ndivabatsire. Vana iva vakatowanda zvokuti nhasi vainterviewa vana vashoma asi vakawanda zvakanyanya. Vana ivava dai ndine rubatsiro rwokuti vana ivava vagone kuenda kumberi. Ndaikutenda Mwari zvakanyanya kuti dai ndawana rubatsiro pamhuri iyoyi isumuke vaite vana vane hunhu tiri pamwe chete. Totenda. Namai vangu ava tichishanda kudai. Ndino zvizhinji zvandakadzidza. Ndakadzidza nditori muprocess. Ndiri kudzidziswa kuva makeup artist. Pane mamwe mamakeups anenge achiitwa ayaya pamafirimu ayaya vari kundidzidzisa. Uye ndinoacta futi zvekare ndichitaura chiNdebele though hangu ndiri Shona Piwa. Sanibonani kunjani? Amina nyaphila eGrand. Nyabonga. Chisingaperi chinoshura, chese chine mavambo chine magumo. Hanzi kangoma karirisi ndokava padyo nekupaduka. Ndozviziva kuti muri Zimbabwe manga muchida kuti tirambe tichikurukura tichienda mberi nenhoroondo. Uyezve pane mibvunzo yandoziva yamanga muinayo muchiti dai abvunza izvi. Tinozviziva mibvunzo inosiyana futi zvichienda nekuti maziro aunoita mutambi wacho akamira sei. Asi panhasi regai timbomirira pano. Tinokutendai vanzvadzi, pamwe murambuya hamuna kutaura mutupo, pamwe muri shiri hungwe varidzi weZimbabwe pamwe asi ndoda kukutendai zvikuru nenguva yamatipa. Uyezve ndofunga manzwawo vamwe vataura munhau yekuacta. Hanzi kuacta industry yekuacta ibhora rembabvu rinoda varume chaivo, amadhodha sivili. Andrew Neshamba ndiro zita rangu. Senguva dzese musakanganwe kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Nhasi chirongwa chenge chiri another level. Tina Patience Musa.